President ED mnangagwaZim advisor Ed Cross uya achikomenta pamusoro pezviri kuitika nhau dzemaprotest achiuya achilebhula these guys were the ruling party ZANU-PF achiti these guys havana tsitsi noda kuti vari in a deep seated corruption state. Panguva ino, yes, people they might plan to strategize or to do some things, but it might fail. Noda kuti these guys panguva ino varaudza kuti mwoyo yavo inenge yakafuratidzwa. Not subscribe or like on the bell icon. TV apo news au kusaundanyora chiti President mnangagwaZim economic advisor Ed Cross, an economist and former opposition MP, says yesterday's must stay away was silent, but sent a loud and clear message to President that some people agree with what the war veterans led by Blessed Geza are saying in the state of the economy. However, while Cross defends mnangagwaZim's economic record, he says the problem is that his family is deeply corrupt and some of his sons have been involved in criminal activities. Domashwa mudanyoko panapa na Ed Cross amurikona rubudiso panapa the news hawks achiti the family yemutkamiri wenyika panguva ino iri involved in corruption yakanyanyisa pamwe chete nemamwe members of the family vari kunzi vari involved criminal and criminal charges acho anenge akatonyanyisa. Panapa tichiona kuti these protests achifela nokuda kwe these guys vari kuya vachimastopa just because they know kuti if they are pushed out it might be difficult for them, and also they still want to funnel mastered funds noda kuti havasati vanyatso kuguta vachida kuramba vachimuura. Mashoko anobuda panyoko panapa na Ed Cross panguva ino achari mashoko achiti kufeila kana kutidza kumaterialize kwaita maprotest, it is because of the members of the family zvamakaona zvakabudawo zvikapupurirwa naBomshol Geza achiti vanashona mnangagwa vakathreatena kunobomba some areas obva vauya vachinoti terrorist Bomshol Geza ndiye akakonzeresa. Chinhu chinozikanwa kuti these guys havana tsitsi and they can do anything to harm anyone. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi pana comment section medu dzemafunguro enyu. Musama subscribe or like, turn on the bell icon.